Ratidzo Mukarati, provincial chair led weZANU-PF weprovince ino. Ndakamirira madzimai emusangano weZANU-PF nemudzimai wese anofarira musangano weZANU-PF. Pano patiri tiri pa Epworth patiri kutrena mazoni yese inoti Mabvuku Tafara constituency, Heathcliff constituency, Mabvuku Epworth North ne Epworth South. Vese madzimai wao ari pano. Namba yemadzimai ari muhome is about 1000. Madzimai wao vari kudzidziswa kutrena kuchengeta huku dzenyama nedzekukanda mazai. Iri vision ya president. Vari president vari kunyanya kutarisana nemadzimai nokuti mukatarisa izvezvi hapana paunofamba muno munyika ukasaona vakadzi 4 varume 2. Vakadzi tisu takawanda. If you empower a woman, you have empowered the nation. Ndosaka president vakatargetana nesu madzimai nokuti vanoziva kuti vision 2030 inoendeswa mberi nesu madzimai. Ndichipa kutenda kuna amai vedu amai chinomona vari kutitungamirira zvavanenge vapuhwa napresident vosvitsa kumaprovince. Inini semuno muprovince yeHarare ndinotenda amai chinomona nebasa guru ravari kutiitira. Ndichitenda amai Mpala vanova mukuru wedepartment iroro rekupfuya huku. Ndichitenda amai Chikwinya vanova futi zvemutungamiri wedepartment iroro. Aiwa ndinoti ngazviende mberi. Inini saprovincial chair ndine maproduction and labor vandinawo. Tiri kusimudzira project iyoyo kuti iende mberi ende madzimai ari kufara ende vabuda neuwandu hwavo. Tatenda.